Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri kuona kuti nyika yese vazhinji vari kupemberera zuva rana amai, Mother's Day. Vana vazhinji vanenge vachingofunga mai vakavabereka kana kuti mai vanenge vachiti vana vangu vachandiitireiwo, uye vana amai vanenge vachifunga vana vavo. Asika haasi mwana akangobuda mudumbu mako chete anova mwana wako. Nhasi uno ndo zvataona panzvimbo iri kuKambuzuma panochengetwa vana vanenge vakafirwa nevabereki, angava mumwe chete kana kuti vaviri, avo vari kuita basa riri kushamisa. Vana vemucommunity iyoyi yeKambuzuma vanouya panzvimbo iyi vachisvikobikirwa. Tinoziva isusu kuti dzimwe nguva kudzidza hakungadzidzike kana mwana aine nzara. Tinoziva kuti dzimwe nguva futi vabereki vanokwanisa kushaya zvikwanisiro. Tataura nagogo vanobatsira panzvimbo iyi, vati vakaona ivo kutambudzika kwaita vanhu vemucommunity ino yeKambuzuma, vakatanga kubatsira zvokuti kunyangwe kuzvikoro mahedimasta vava kutovafonera vachivapa vana vaye vanenge vachitambudzika. Matangiro acho ndeyekuti takatosundwa, ndingati ndiMwari vakatisunda kuti titange kubudikidza nekuona matambudziko evana mukati memusha uno, kufa kwevabereki vachisiya vana vasina vanochengeta, ndo zvakatisunda kuti tizotanga boka iri. Chii chamunoita panapa? Panapa tinotora vana ava vanotambudzika, vanoshaya, tichivaendesa kuchikoro, tinovabhadharira mafizi. Tine inonzi kitchen soup yatinobikira vana ava kudya vachibva kuchikoro, vanouya vachidya pano. Tine magroups mairi, pane vanobva kuchikoro masikati vanouya vachidya, nevanobva kuchikoro manheru zuva rodoka. Tinenge tiri pano tichivapa chikafu vozoenda kudzimba dzavo. Hatina mwana anogara pano kubudikidza nenzvimbo, tine nzvimbo diki. Saka chishuwo chedu ndechekuti dai tawana nzvimbo yakatambanuka kuti tigone kubatsira vamwe vana vasiri kugara zvakanaka kudzimba dzavo. Mataura imimi nyaya yekudya, sei kudya? Tinoziva mati mimi vamwe vana vanenge vakafirwa. Inyaya yekuti here makaona kuti dzimwe nguva kana mwana asisina mubereki pamwe pacho anenge asina chekudya? Icho ichokwadi, anenge asina zvechokwadi zvekudya, nokuti munongotizivo rudzi rwedu tikawana ma-extended family kashoma kubudikidza neupenyu hwatiri kurarama hwekushaya, tikwanise kuwana zvakawanda zvokupa vana ava. Saka isusu takaona kuti zvakanaka mwana uyu tikamuendesa kuchikoro anofanirwa kuwana chekudya, anofanirwa kuwana chekupfeka. Ndosaka takasarudza kuti tiite boka iro riri rekuti tibatsire vana vedu. Vamwe vana vedu hativawane mudzimba umu, tinotopiwa kubva kuchikoro. Mahedimasta vaakuziva nenzvimbo ino, saka vanongotifonera kuti uyaiwo kuno kutionereiwo zvakaita mwana uyu, tibatsirei. Saka isusu tinotorawo vana ivava, kunyange vari pabhimu tinotora kuti vangouya vachidya chete panapa. Saka ndo basa ratinoita panzvimbo ino, nekuvadzidzisa mabasa emaoko. Tine kagadheni kadiki diki kari kuseri uko kanorimwa nevana ivavava. Vakomana vanenge vachitsemura huni dzatinobikisawo panapa, nekuti tinoshandisa huni, hatishandise magetsi. Saka tinenge tichivadzidzisa kuti kunyange nekudzimba kwavari kuchengetwa ikoko vanofanirwa kunge vachiitawo tumagadheni tunobatsiridza vari kuchengetwa navo. Mataura kuti munovadzidzisa mushando womaoko ndezvipi zvimwe zvekuti mungati tinotovadzidzisa kuita ichi nechichi? Tinovadzidzisa zvakati wandei. Zvimwe ndizvo zvizvi zvamunoona zviri apa zvavanogadzira nemaoko, nekusona mabhegi. Mamwe atotengwa naivo hama dzedu dzauya idzi, vatora mabhegi. Mamwe tinotengesa kuMiracle Missions kwatinoenda, tinopiwa mukana wokuuya nezvinhu zvinogadzirwa nevana. Saka tinoenda navo ikoko, vana vonotengesa zvinhu izvozvo. Toramba tichidaro zvichigadzirwa. Chimwe ndochi chandakapfeka ichi zvakagadzirwa nevana panapa. Tinoona makachena. Chacha neblue.
mungatitsanangurire mazera amunotora uye munozorumura mwana kana aita sei? Tinotora mazera kubva pamakore 5 anenge akugona kufamba. Tinotora mwana iyeyo anenge achiuyawo nemubereki wake kusvikira aenda kuchikoro. Mazera edu atinawo panapa tine mumwe mukomana ane 20 years akafirwa nababa naamai, anochengetwa nababa mukuru vane pfungwa dzisiri kuita zvakanaka. Saka takatora mwana iye zvinezvi ane 20 ari kuita form 3, anga asingaende kuchikoro nguva yese. Saka nekuona nekurwadziwa saamai takamutora mwana iye, saka ari pano. Tinoona isusu kuti kazhinji kacho mukurarama munhu anenge achiti ndine vana vangu 5, ndine mwana wangu mumwe chete. Imimi iko zvino izvi kana makatotarisa raramo munotoverenga kuti tine vana vakawanda zvakadai so. Iko zvino izvi tiri kuona isusu kupemberera zuva ranaamai, Mother's Day. Asi takatarisa imimi havazi vana vakabuda mudumbu menyu chete, vanenge vachikuti imai. Zvii zvamuda kukurudzira imimi vanhu vemucommunity yamunogara maererano nekuchengetedza vana vangave vafirwa nemubereki mumwe chete kana kuti nevabereki vaviri? Isusu panapa hatitore nherera chete, tinotora kunyange nevane vabereki vari kukundikana kuchengeta vana tinotora. Saka zvandinoda kutaura kumubereki ari mucommunity muno muYekambuzuma kuti ngatichengetei vana. Hazvina mhosva kuti mwana uyu ndapiwa mwana akafirwa nemubereki wake, tikamuchengeta mwana iyeye zvakanaka, akakura akaitawo zvakanaka, anogona kuzondichengetawo. Saka ini ndiri kuyambira madzimai. Dzimweni dzenguva tinoti tikakundikana kuwana zvakakwanirana kuvana vedu tinongoregera vakadaro nokuti ndiri kushaya. Hatigoni kunyatsomira nevana vedu mukutambudzika kwedu kwatinenge tichiita. Saka tinongokumbira kuti dai madzimai tanzwa semadzimai akabereka tigone kuchengetedza mhuri yedu mukutambudzika, mukugarika, toona kuti vana vedu vakagara zvakanaka. Nekuti vana vese vari kudhakwa neana mitoriro nei, hazvirevi kuti havana vabereki. Vabereki varipo, asi kuburikidza nekuti dzimweni dzenguva hatigoni kugara nevana vedu, tichitaura nevana vedu, kana tichienda kuchechi tichirovedzera vana vedu kuti vadzidze kunamata vachiri vana vadiki, kuti apo vanenge vachikura vanotya kuita zvimwe zvinhu zvinoitwa munyika. Saka ndinongokurudzira madzimai kuti ngatizovewo nemwoyo, kunzwa mwoyo wokurwadza pakubereka. Tataurawo taonawo mukana zvakare wekutaurawo nevamwe vari kuisa ruoko paorphanage iyi, avo vati akatanga kubatsira vanhu ava murume wekuti akakura asina chekudya munguva yehondo, akazoona kuti zvakakosha kuti chekudya chakakoshera mwana. We've got a foundation in Germany in the community, a Christian community, and the founder of our community, Dr. Rolf Griegert, he was a child during World War II and he suffered a lot. Everything was destroyed and he suffered a lot from hunger. And as a child, he said to himself, when I'm grown up and I am able to, I will go and help children in other countries in the same need. And Rolf was always looking to Africa because Europe and Africa has a very, very difficult and sorrowful past. No, we Europeans, we came to Africa, we took the land, we took the people, we colonized everything. And so we are in debt to Africa. And Rolf, the founder, and some people around him, Christine and me, we joined. Nowadays we are 115 people who want to do this work for poor children in Africa.
And by accident, we came to Zimbabwe. At this time, when we founded our Verein, our club, yes. We were looking for a country in Zimbabwe, and by accident we met one after another who were telling us about Zimbabwe. And so we flew to Zimbabwe and became known to the people here. How do you feel when you see these children well fed and they have smiles, and it's all because of what you are doing? May I tell you, we do our part, that these children are smiling and fed and happy, but most of the work is be done by Zimbabwean people. They are here every day. Day by day they care for these children, they cook for the children, they talk to these children. They love the children, and it's most important. And they say that a way to a man's heart is through the stomach. But we have also seen that a way to a child's heart is also through the stomach. You can't have a hungry child in school. They won't absolutely. When we came here, it was during the time when HIV was spreading through Zimbabwe, and we were shocked when we saw these meager children, grown-ups too, but children so hungry and so lonesome and so helpless. And though we were very happy that we could do our little part, that these children don't starve any longer. They love eating. We love to look them when they've got their full place. Yes, of course. What would you like to say to other people who are listening now? What they can do to also lend a helping hand? We experience that every little donation helps a little bit. Maybe it's a little bit of cooking oil, a little bit of sugar, some clothes, some books. If you don't have much money, much things, give a little bit. And please, if you are a rich person, share of your wealth. It's very often the very poor people are giving a little bit, and we feel there are many very well-off people, and I ask these people to contribute. It's to the Zimbabwean children. They are so beautiful, lively, smart children. Ini ndinoda kutenda nezvatinoitirwa pano. Tinopiwa chikafu pano. Tinobatsirwa nekubhadharirwa ma-school fees, nekubatsirwa kuita zvinhu zvakawanda. And inini I'm an orphan. Panapa ndinouya ndichidya. Kana wave munhu afirwa, it's like chikafu chinenge chakunetsa kuwanika. Saka inini I come here to eat. Saka every day I know kuti ndichauya kunoko ndichidya. And I want to thank everyone here. Vanondibatsira, vanondidzidzisa zvakawanda. We do handcrafting. Saka tinogadzira those things, ma bracelets, nekuita mabasa akasiyana-siyana. Toda kutenda vose vanotibatsira, vanotipa mari yekubhadharirwa school fees, nehembe dzekupfeka, nevanodonata zvinhu zvakawanda. Toda kuvatenda. A good day to you all. I am Naledi Marenga, and I would like to welcome you all to my palace built by Maya Angelus, where I'll be the tour guide and I'll guide you in my Lamborghini full of knowledge with I Still Rise. You may write me down in history with your bitter twisted lies. You may trod me in every jet, but like dust I'll still rise. Why are you beset with gloom? Is it because I walk like I've got oil pumping in my living room? Now I'll take you through to my village, where all the people are great women, and where all women are lifted up by phenomenal women. Phenomenal women. Pretty women wonder where my secret lies. I'm not cute or built to fit a fashion model size, but when I tell them, they think I'm telling lies. I say it's in the reach of my arms, the curl of my lips, and the slay of my hips. Phenomenal woman, that is me. Thank you.
Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisakanganwei kuti mwana haasi wako wawakabereka chete, asi mwana wese watinosangananika naye. Ngatikwanisei kubatsira patinokwanisa kubatsira napo. Mother's Day ino ngativei amai kumwana wese anenge achida mai. Musakanganwe kuita subscribe.